but we are appealing kuhurumende neva-churches, right, kuti dai zvaita mukadzi uyu ane poison mubhegi make, point 1. Point 2, mukadzi uyu we discovered yesterday kuti akatotakura even hembe dzagogo nemapants akagera gogo musoro. Hatisiziva kuti vhudzi iro rakaiswa kupi. Hembe dzanga dzine ropa ragogo the first day raakarova gogo. Hatisi kuziva kuti iye aiti dzakapiswa, but we were surprised abatwa nemapurisa. Bhegi raaida kutiza naro mukati maro ndo mune hembe dzagogo nehembe dzake nepasipoti yake. Saka isusu tiri kutochitori chikumbiro chatiri kukumbira kuZimbabwe, even to his excellence, kuti must follow mukadzi uyu. Hatisi kuda kuti abude, because akabuda now upenyu hwevana huri at risk. Upenyu hwemwana wedu chaiye Gilbert huri at risk, because ukaona munhu anoattempt murder for the first time yoramba, oenda kupoison yoramba, ozosvika pakutora demo kutema, what more vana vake nemurume wake anokwanisa kuvatema. Tech. Yanga iri bata muhombe bata mudiki munzvimbo yaSabhuku Chinhoi kunyika yekwaMurehwa, uko kwakaitika mashura agogo vakaurayiwa nemuzukuru muroora wavo ane makore 31 ekuberekwa. Pange pachida kurovanwa zvakare parufu urwu nekuda kwekumakakatanwa mhuri idzi mbiri dzinoti mhuri yakaberekwa mudzimai uyu akatisiya anonzi Rachel Tekenende uyezve nemhuri yevana vakaberekwa naRachel Tekenende, vachitsanangura kuti chii chakaitika kuti gogo vazoshaya nenzira iyi uyezve zvakakonzerwa nei. Hausi kukondera mhuri yako here. Saka tomisa burial order kuti tika-authorize kuti burial ndaitwa. Saka imi mondizwa kuti haichaitwa nekuda kwekuti mune marights enyu. Mune marights enyu mushande wedu, hamusi mushande wenyu. Mushande wedu.
Ana right yemushawo. Usimusha wenyu munawo kwamunogara. Munhu akadai makambovapa singo vagare pano tiri mazimbabwenzi tese 47 mamurehwa tese hamutonge kuti izvoni munhu hafanira kuvigwa nenguva wozovimimi mukuda kudya nekuti makudya chii hakuna zvakadaro muri kutsvanyirira ndo hurumende wenyu muri kupimimi makanyora papi wenyu mutemo traditional act yani I'm not traditionally the young generation I don't know that nonsense Modi zatanga pano sanango aiwa tisu tinawo ndiri muzukuru mwana womwanakomana wambuya vashaika ava Rachel Tekenende. Chandiri kuda kungotaura ndechekuti mbuya vangu vakanga vakabereka vana vavo vasikana vacho vari papapa. Mbuya vabereka vana vavo vasikana vakazosiya mumwe mwana wavo sikana akasiya mumwe mwana komana achichengetwa nambuya kubva pa2 years kusvika nhasi akuma 30 something years. Saka what happened ndezvekuti last week muroora isati noziva kuti aigara aine daka nambuya, isusu tatisingazvizive kuti ane daka nambuya, but kumashure kwesoko aita as if anoda mbuya, vachiti mbuya vakarwara ndiye aitoendesa kuchipatara, ndiye aiona kuti mbuya vadya, ndiye aiona kuti mbuya vaitirwa zvese. So ndobva azovaka imba iwe murume wacho Gibby avaka imba iyi isati noziva kuti muroora zvamubata. Muroora ndobva asvika pakuronga zano rake, hatizivi kuti akazvironga nani. Muroora ndobva auya, that was last week, achibva asvika. Muroora anonzi nevana akasvikopinda mumba, achibva apinda mumba ambuya vanga vaenda kukitchen, iye abva anopinda mudining, abva apinda muspare yanga iri yake. Apinda imomo mbuya vari kunzi vakabva uko vachibva vanosvikopinda mudining vachida kuenda kubedroom kwavo, achibva avarova gotsi neaini, achibva atanga kurova mbuya achivabaya-baya nechigero. So vana vazobva kuchikoro zvinenge zviri kunzi zvakaitika kuma9, vana vakazozvidiscover that was kuma2, 3 vabva kuchikoro dzemaskati kuti mbuya vanga vakafukidzwa carpet, vaine ropa raitobuda panze kubva mumba, right? Mbuya vabva vatakurwa nevanhu vemunharaunda, vabva vaendesa kwamusami hospital. Vaendesa kwamusami hospital, muroora akatofonerwa, isusu tisingazoti muroora panyaya iyi aripo, ndobva atofonerwa bva ati ndiri kuuya. Muroora akasvika that was past 11 dzeusiku. Unfortunately muroora akasvika munhu aichengeta mbuya akasvinura kuchipatara, ndobva atoti mauya, ndobva ati isusu hatina kuziva kuti muroora anga ine poison yake mushuga. So what happened ndezvekuti muroora akazorara akagarira mbuya nemumwe muzukuru muroora anga akagarira mbuya vatu kuchipatara. Muroora makuseni akamuka abva aenda kuchipatara, abva aenda panze panonotengesa sadza, akaita mistake yekusiya bhegi rake, aida kunotengera mbuya porridge. Kune vanhu vaikuti pasadza renyu ramuri kubika tipeiwo porridge, toda kunopa murwere, ndobva atengeserwa porridge. Atengeserwa porridge akazitadza kuisa poison because yanga yasara pai muchipatara, right? Doctor wekwamusiwa akazoti makwariro akaita gogo, ari kuda kuti gogo vaende kuparire nyatwa, gogo bva vaenda kuparire nyatwa. Gogo vasvika kuparire nyatwa, doctor akarequesta kuti ari kuda CT scan with contrast kuti aona kuti gogo vakakuvara zvakadini. CT scan with contrast yakaitwa, yakataura kuti gogo vanga vakakuvara kwadimenjwa musoro, because doctor akati gogo vakanyanya kurohwa musoro, right? Gogo vakanyanya kurohwa musoro, doctor ndobva ati asi ndakuvasona
ndovapa mapiritsi aya. Kana ndavapa mapiritsi aya gogo, muchaenda navo kumba. Hatizivi kuti doctor akanga aonei chakaita kuti ati gogo endai navo kumba. Isusu we are now start to suspecting kuti maybe chiremba akanga ona an attempt yakaita kuti adischarge gogo nestate yavakanga vari. Gogo bva vaenda kumba. Gogo vaenda kumba vakaenda kuna Glenara kune mwana wemuning'ina wavo wemukoma mini. Aenda kune mwana wemukoma wavo. Gogo vakasvika ikoko. Gogo vasati vaenda ikoko, Murora zukuru akainsista kuti iye ndiye aida kuenda nagogo kumba kwake kuchitungwiza. Ameno kuti vamwe ana gogo vaning'ina vagogo ava vakaonei. Ndobva kuti no, it can't. Iwo uri Murora ngaaende kumba kwemwana wavo. Ndobva vaenda kuGlenara kumba kwemwana wavo. Gogo vari pakupuwa mapiritsi, gogo vakatanga kuzogena memory kuti no, inini vachibvunzwa vakangotaura a one word rekuti asiri mukadzi waGibby, because vanhu vanga vaina gogo vakaramba vachivabvunza gogo kuti gogo imimi makaita sei, akakubayai ndiani. At first gogo semunhu anga aluza memory vakati ndakazvibaya nechigero. Secondly, ndobva vazobvunzwa futi vakurigaina memory vakati asiri mukadzi waGibby uyu ndiye akandibaya. Isusu panguva yacho hatina kuzvitora zviri serious. Takati gogo semunhu anga amborasa memory vanogona kunge vari kumunyembera, because Murora anga aripo. Murora akaedza all attempts dzekuti apedzise gogo, but munhu waanga anaye tete vake vakaramba vakamutera. Hatizivi kuti what come over kwavari kuti varambe vakachengetedza gogo. So Murora akazoti that was Saturday. Gogo vakatopuwa porridge because vangatogena memory. That was on Saturday makuseni. Gogo ndobva vanzi gogo tiudzei kuti makaita sei. Zvikanzi ndiye ei mukadzi waGibby uyu. Vanhu vakangoti gogo maybe kurasa kwavari kuita memory again. Mukadzi waGibby paakaona kuti gogo vanenge vakuziva. And to be much surprised, mukadzi waGibby ane vanhu vari munharaunda inoi vaanga achicommunicata navo about more than 500 calls dzaipinda kune vanhu ivavo vachifonana nemukadzi waGibby. Hatizivi kuti vaitaurei vanhu vekunoku, right? Gogo vataura nyaya iyi yekuti handisi kuziva kuti mukadzi waGibby. Mukadzi waGibby akazoti tete vaichengeta gogo vabuda panze, akatora badza paside pewardrobe ndobva atema gogo neengo yebadza, kona yebadza. Gogo bva wabuda brain nekumuromo neuku. That was kutodzokorodza. After vamborowa kunoku kwaMurewa vakasonwa mastitch, and the doctor akanga atotaura kuti kati iri deep zvekuti ido or die. Gogo anogona kusurvivor, vanogona kufa, achibva azovatema. Saka paakatema gogo, mwana mukoma wagogo achipinda mumba akatarisa gogo abvaona vachibuda brain. Gogo havana kana kuscreama kana kudii because vanga vagara vaine pain. Gogo vane 72 years. Uyu akaita izvi she's 31 years, right? Gogo vazoti alright, varara kudaro, mbuya vapinda vakaona gogo brain dzakabuda nekuku nemukanwa dzimwe dzacho. Ndobva iye vakatomona aida kudzosera badza paranga riri. Ndobva vamubvunza kuti ko waitei. Akabva asandudzira mbuya bva abuda achitiza. Mbuya bva wadedzera kuna Glenara kuti batai munhu uyu. Ndobva abatwa. Munhu ye abatwa, to be surprised. Haasi kuramba kuti ndo zvandakaita, but ari kuti iye ane vamwe vake vari kunharaunda inoi vaakaita zvinhu izvi navo, vari kuti ivo ndo vakatanga kurova gogo at first. Akarova gogo aine vanhu ivavo, iye akazonzipedzisa. Ndo matauro akaita kuti vanhu vanga vachindifonera vanga vachitipedzisa, because ukasapedzisa gogo vakagena brain dzavo vachataura kuti ndisu. Saka ndo zvakaitika. Gogo vachibva vazotakurwa bva vaenda kuParenyatwa. Gogo vakangogara kuParenyatwa mahours. Gogo vachibva about 2 hours gogo vachibva vashaika. Saka ndo patiri nhasi, but isusu shiviro yedu kuvana veZimbabwe vese vakateerera this case and this issue, tiri kususpectawo kuti kumusoro ukoko we know, tozviziva kuti munhu wemedha anonzi apuhwe bail, haabvumidzwi kugara mukati, anopuhwa bail, nyaya yake ichichuchiswa. But we are appealing kuhurumende nevachuchisi,
right, kuti dai zvaita mukadzi uyu ane poison mubhegi make, point 1. Point 2, mukadzi uyu we discovered yesterday kuti akatotakura even hembe dzagogo nemapensi akagera gogo musoro. Hatisiziva kuti vhudzi iro rakaiswa kupi. Hembe dzanga dzine ropa ragogo the first day raakarova gogo. Hatisi kuziva kuti iye aiti dzakapiswa, but we were surprised abatwa nemapurisa. Bhegi raaida kutiza naro mukati maro ndo mune hembe dzagogo nehembe dzake nepasipoti yake. Saka isusu tiri kutochitori chikumbiro chatiri kukumbira kuZimbabwe, even to his excellence, kuti must follow mukadzi uyu. Hatisi kuda kuti abude, because akabuda now upenyu hwevana huri at risk. Upenyu hwemwana wedu chaiye Gilbert huri at risk, because ukaona munhu anoattempt murder for the first time yoramba, oenda kupoison yoramba, ozosvika pakutora demo kutema watimowo vana vake nemurume wake, anokwanisa kuvatema vakafa. Vanhu vemunharaunda vari kuti kudini nyaya? Vanhu vemunharaunda, we are so much surprised because kuseni kwanhasi you can see kuti gomba riri kucherwa izvozvi. Sabhuku aramba kuti haasi kuda kuuya kuzoti munhu avigwe. Saka hatisatanzwa because isusu will be tichiexpecta kuti headman ndiye Sabhuku aifanirwa kunge ayananisa vanhu vogadzirisana basa roitwa, but as it stands Sabhuku is not around. Aenda kumba kwake kuti tizo ihanzvadzi yavo. Sabhuku ihanzvadzi yagogo ava. As it stands munhu azo-authorize kuti cherai gomba tofanirwa kumutenda zvikuru nekuti ndikansela vataura kuti this is an abuse to a deceased person. Munhu kana afa mutemo muZimbabwe unoti anofanirwa kuitwa lead to rest. Kana muine madaka enyu kana matare enyu mozotaurirana. Saka we have to thank kansela zvakanyanya. Kansela wemunharaunda iyoyo tinomutenda because pasina kansela dai social media yauya pasina gomba. Gomba iri ratanga kucherwa kumapasti 11. Vanhu vakangogara nekuti headman ari kupindira mumadaka, of which imi munoti headman anofanira kutora nyaya as it is, hazvinei nehukama, hazvinei nechii. Ende tiri kuexpectawo futi zvekare kuti mambo wemudunhu rino iri ari kufanirwa kunosuwa mambo wekumuzarabani kumusha kwemukadzi uyu kuti acheneserwe dunhu rake. Kana iri first time munomamusiyiwa, mambo ari kufanirwa kutora mambo wekunoko. Tiri kumukumbirawo kuti asuwe mambo wekuko auye nemombe kuzochenesa dunhu rino iri. Vanhu vemutemo vari kuti kudini nyaya? Right, vanhu vemutemo to be much surprised. Gogo vakatanga kurohwa panapa vakakuwarira panapa, but eti musiwa Musami police station hapana record yekuti gogo, hapana documents, of which mapurisa paakaona gogo nestate yavanga vari vaifanirwa kuvatera kupolisi kuchipatara musori vonotaura nagogo kuti chii chakaitika kana kuuya kuno kuzopfunza, because izvozvi as it stands mwana mudika hanyembe. Muri kuona itu vana turi papa paneke 0 grade neke grade 2 vari kunyatsotsanangura zvakaitika kuti vakanzwa mutsindo usiku. Gogo musi iwoyo vakaita sevafemerwa, gogo havana kumbobuda, but vanosviti vakanzwa even mutsindo kana chii gogo vanobuda, but day iroro gogo havana kubuda, vangoti kiyai dhore padining vachibva varara. Makii epaspare pamba yemuroora, we are much surprised. Akazoita kunhongwa nevana after gogo vatorohwa, zvichireva izvo kuti muroora uyu netag team yake vakauya vakatorara pano vakachengeta gogo vaine mission yavo maybe yekuda kupfudza gogo. Saka iye zvinezvi tiri kutaura nehama dzemuroora dziri kuti kana muchiti mwana wedu ndo zvaakaita imi muchikwanisa muurayeiwo. Ndo matauriro here azvinoitwa kunyika yese yeZimbabwe yakateerera. Havana kana kuuya pano kana kubata maoko kana kuti amai vemuroora she is still alive vaifanirwa kunge vakafonawo votaura kuti ndine urombo nezvaitika asi ndiri kutya kuuya. Still mutemo muZimbabwe unoti munhu anenge apara ngozi une right yekuenda papolisi, polisi yekuescota kuuya kuzochema nevamwe. Saka izvozvo zvakadaro even kunyika yeZimbabwe, especially Mai Mnangagwa and his excellent
Isisu semhuri yekwaTekenende tarwadziwa, we need justice. Apa panyaya iyi we need justice. Come rain come thunder, nekuti isisu hatikwanise kutora mutemo kuisa mumaoko medu, but we can do that asi takarespecta mutemo wenyika yeZimbabwe yatigere. So we are pleading to the state kuti as it stands, mukadzi uyu ari vicious, ari violent, he is very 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 dangerous. Haatenderwe kugara musociety mune vanhu, because akagara musociety mevanhu imbwa nyoro, anopedza vanhu vakanyarara. Imagine as you, dai anga kuri kuti akaita mukana wekubika tea oisira vanhu vese, dai zvinonzi tiri kuchema imba yese yakaisirwa poison yanga anayo mushuga. Aro afa atemwa, right? Ndichibvunza kuti munhu akataura kuti munhu atemwa, maita sei kuti aendesa kumapurisa nyaya, right? Nyaya yaenda kumapurisa kuti ndichinzwa ripoti yekuti mapurisa ati chi, ndozwa kuti hanzi aya munhu azobviswa paMusame hospital aendeswa kuHarare, right? Ndo andateera Harare. Uyu munhu afa uyu ihanzvadzi yangu mutupu. One, seni yake adozi Chinonyi, right? Ndoteera kuHarare, vanhu vaita zvinhu izvi vese vanga singadi kuti ndizive chi zviri kuitika. Nhau iri kutinetsana nevanhu ava vanoti vari pakati pakati ndeveukama, vari kuda ushe hwandinawo, kuti kwaMuchinda tese takaenda tichidi kuidzana kuti vari kuda kuti isu ndisu tofanira kunge ichitonga, uye haafaniri kunge achitonga zvakarambwa nehurumende, kuti uyu mukadzi uyu afa uyu ndewechi4 achipondwa mumaChinonyi. Wokutanga Maoresa, chibva pana Maoresa chibva pana Muchabayiwa, chibva pana Muchabayiwa vakaenda pana Arwisi. The first chairperson weMurehwa Council anozivikanwa neMurehwa yese kuti ndiye akafa kuti chibva muHondo mu1980, achibva kuHondo ndiye akasvika first chairperson wokuhodha Murehwa yese as chairperson. Akasakatika futi neji hapana kurwara, right? Maoresa akaisirwa poison muchikafu. One, next door, after aisirwa poison next door, mukadzi watoyazawo wemumusha, right? Dambudziko rakaitika nderekuti munhu azosvika pakufa, akatorwa vaendeswa kuchipatara. Zvimwe chete zvafira munhu aendeswa kuchipatara paMusame havana kutora care nemunhu, ndobva vaita kuti kwaive nanesi aichata, saka ndobva vangosiyiwa munhu achinzi auya ndaendechi ndarara pamubhedha. Pavakazodzoka muchato wavo wapera, ndopavakazoona kuti iyi poison munhu atosviba kuti haachaita haachaoneka, toanzi chimutakurai muende naye kuHarare. Achienda kuHarare haana kusvika kuHarare, vanonzi pakrosi amburenzi yakabvunza kuti munhu ashaya hachiita sei, hazvina zvekuti kwatichaenda nemunhu, ndobva adzorwa ndobva taviga munhu. Saka ndo zvimwe chete nemunhu, mukadzi uyu anonzi akatakurwa, right? Patiri kunetsana nevo kuti mapurisa, right? Hakuna mupurisa akauya panapa kuzotora statement, right? Mupurisa epaMusame aifanira kuuya papi panapa ozotora statement kuti ndiani wamakamboona achifamba munomu aita zvinhu izvi, kuti mukadzi uyu akawanikwa ari mukati meBlood. Discovery yakaizoitwa kuti akawanikwa akaita ari muropa, asingakwanisi kutaura, asingakwanisi kuita sei. Saka izvozvo ndichizvifonerwa kunzi ndo zvaitika,
ndiri kuuya kunokuranza aiwa munhu atoendeswa kuHarare. Ndakateera kuHarare. Saka imimi sasadunhu muri kuti zvoitwa sei, muchatora matanho api kuti zvinhu apa danho andinoda kutotora ndekuti toda kutoona mapurisa epamusana kuti takapedza last meeting yangu yemusi wa3 takati complainend yekuti mapurisa haasi kushanda, ZRP haisi kuita se haisi kushanda, right. Saka ndinoda nhamba dzamember in charge okwamurehwa nechichi toita se toisa nyaya iyi kuti sei mapurisa asina kuuya. Imurder kai inonzi attempted murder. Yes, munhu atema munhu nedemo ubva wanzi haasi kuzikanwa. Tauya mumusha menyu, tiri kuona panenge pane bope, zviri mungatitsanangurira kuti chii chiri kukonzera? Ndayapa nhama kuseni indiri acting sabhuku, ndayapa nhama kuseni ndasikunzi sabhuku panapa nyaya iri pandeu kuti vanhu vari kunetsana, pane vanhu vakada kurwa manheru, nhasi kuseni kuno pane munhu ari kuenda neya nhamo ine ari kudzinga vanhu vanhu ndo vanofanirwa vachira gomba musha muno machinoi. Ko zvino tigadzirise titore vana amai vacho titaure navo vave vanovhuma kunge vari panhamo panapa. Ana amai vemunhu venga vabuda kunze kwegeji, vakaungana kunze kwegeji, vamwe vaenda kwanjadzi yacho kuzasi kwaJohn. Saka zvadaro ndo patanzi neukama vacho handi tinonyengetedza ana amai vemunhu. Tadzika tese inini ndasvika ikoko patanga kuti aiwa uyai zvinhu zvinotaura vanhu nyaya yachipera, chiya imi ana amai vemunhu rukawo rutemwe nevaridzi vemunhu, munhu odii, munhu ovigwa. Izvo zvokunzi noise munhu anochengetedzwa, veukama vacho vanogona kumutora pasaiti vomuudza kuti agare mushe, tikawirirana nevamwe veukama vacho. Zvazobva izvozvo vacho ungafanira kunge varipo ndovati hazvitoiti totya kupondwa. Saka itoenda kupolisi. Vari kutya kupondwa ndivanani? Vana vekwana mai vacho. Mai vacho na mai vemufi? Vemufi, include nasekuru John Chinoi. Ndovati tinogona kupondwa ikoko, saka hatigona kuti tiende ikoko. Tikati aiwa vachirava pano parufu? Vachirava parufu. Ndichitini munokopondwa nani? Hapana anokuponda, isi handi todi tinoita zvenhamo. Kana dziri nyaya dzozotorwa nhamo yadini, nhamo yapera. Vanzi aiwa hazvitoiti tinopondwa. Saka ngapai tinoenda kupolisi. Zvikanzi neumwe wacho aiwa no pane vakomana vabuda pana vaenda kwaMukamusana. Ndikachivafonera iva vavo. Ndopavafona chiti imimi vari kwaMukamusana, honai kuno kune noise iri kuno. Udzai polisi, muuye nepolisi. Vanhu vamwe havagone kuti vangauya nepolisi. Kunonga kutobva vanhu vanobva kunoko. Chiendai bhodha newesabhuku munoedza kuuya nepolisi kuti munhu avigwe zvakanaka. Ndo mhaka yangu yandaita. Ndobva ndaenda nemotobheki kwakunodedza mapurisa kuti vanochengetedza runyararo parufu irworwo. Saka yazomuka noise yonzi waendere kupolisi. Mapurisa amauya nawo? Hatina kuuya nawo mapurisa. Mapurisa tasikona mapurisa vaenda kumabasa pasina mapepa enga ari mujaji office nenga ari panze tu chete ndinenge aripo. Ko nyaya yatanzwa yekuti pane vachirambidzwa panapa vari kurambidzwa vanga vachirambidzwa kuchera nenyaya yekuti pano pamba vanga vari kuda kudzingwa, zvakamira sei? Izvo handina kuzvinzwa. Charambidzwa kuchera ndichongoti venga muzukuru wemufi ndiye achinetsa achiita noise. Saka vanhu vemufi vatochera sei guva iro risina kurohwa. Ndo yaitika yekuti handina kuinzwa iyo. Mufi anga ari chii kwamuri? Mamune ukama here? Ukama hwangu nemufi ndokuti ndaivati amai, pamusana kuti amai vangu inini nasekuru John hanzvadzi yemufi uyu vainga vatete nemuzukuru. Aiwa, tinoti nematambudziko. Aiwa, ndiyo nyaya tanga takakubatirai kunzvimbo yekwamurehwa, uyezve
mufi azoradzikwa hake asi aradzikwa kunze kwadoka dzave kuma 5 o'clock nekuda kwenyaya yekusawirirana pakati pemhuri asi mufi azovigwa zvake asi panga paine mheremhere. Totika tosangana zvakare kune mamwe mapurogiramu anotevera atinenge tichipakurira nyaya dziri kuitika mumadunhu nemunharaunda. Tinotenda kune vese vanotisapota nevese avo vanotibatsira kuti basa riende mberi. Tinotenda tosangana zvakare tichiti ndini wenyu Mukoma JC tichiti chisarai. Baba.